tatiresa bhutsi yalii taiona chipinda mumba mako. Iwewe uri kutadzisa mukadzi walii kugara, uri kubata mushonga kuti ufuratise lii kuti asaone mukadzi wake. Pasina DNA test tikangoona baba wacho chikatarisa mwana tatopedza isusu pachizezuru DNA test dzedu. Akamitisigwa mwana nemumwe mwana akamitisa afana dzimba kungoona. Uyo mukadzi wako here wakapedzera kumuona rini? Nezuro makaoneko mukavapa zvinhu zvavo murora ari kumba nemwana haasati hatigoni kurasa chiri mumaoko nekuda kuuchira kwete kuti mukadzi asina mwana pamba ndiyo zononzi mukadzi mukuru kuna lii chisionekwe ichocho. Inini ndakamhangara nhau yangu yekumitiswa kwakaita mwana wangu kuti ndizive kuti mwana wangu ane pamiri. Ndakaona nekadhi remateneti mwana wangu uyu akanonyoresa nemukomana ndisingazvizive, ndakazoona rakadhi ndobva ndashedza mukadzi wanzvadzi yangu ndikati uyamuone zvandiri kuona, ndobva ndavatambidza kadhi zvikanziwo ndobva ndati ndanchikumbira kuti mushedze mwana wangu nemukomana waanyoresa pakadha muvabvunze nhau iyi. Muroora wangu ndobva abvunza nhau iyi ashedza vana ava ndokubva vabvunza ndobva adzoka nemhinduro zvikanzi mukomana ari kuti musikana ndomuziva asi pandakamunyenga musikana wayanga ane mumwe mukomana saka ndibhilivhe kuti nhumbo yainayo ndeyangu. Ndobva ndati ndobva ndangogara ndakadaro nemwana wangu ndagara kudaro ndobva tagara svikana neni manzi dzakwana mwana uyu ndobva asununguka kudaro. Mwana uyu mukomana uyu akatuma mainini vake ndokubva vayozotora mwana. Ini handakubvunza kuti mwana ari kuenda kupi, vakaenda vese nemwana wangu vadzoka ndipo ndakabvunza ndikati ko mamaenda kupi nemwana, zvikanzi lii ataura tada kuona mwana. Ndikati zvaona mwana ati kudii, zvikanzi ati mwana ndewangu, mari iyi ende munotenga zvinhu zvemwana zvisipo. Akabvisa 60 yese yake. Ndobva mwana uyu ndobva auya nemari yake ndikaiona mari iyi ndobva ndangonyarara ndikangoitambirawo mari iyi. Tagara kudaro tagara. Mukomana uyu aitochengeta mwana kubva ipapo mwedzi iwoyo anga akupa mwana uyu mari yesapoti, achipa mwana uyu mari yesapoti. Tadaro svondo rapera iri ndobva amai vemukomana ndobva vauya kuseni ndofunga 6 o'clock nini ndakarara ndobva vati kumba yemusikana uyu amedhewo mabuda ndoda kukurova. Tatiresa bhutsi yalii taiona chipinda mumba mako. Iwewe uri kutadzisa mukadzi walii kugara, uri kubata mushonga kuti ufuratise lii kuti asaone mukadzi wake. Ini ndandakangorara mumba handina kubuda. Pakazobva amai ava ndobva vaenda kumba kwavo. Ini ndakabva ndamuka ndobva ndaenda kwasisi vangu ndobva ndanoti ini ndafunga kunomhan'ara nyaya iyi. Ndobva ndadaro amai ava ndobva vakupopotawo vari pamba pavo nekuti vari padhuze nasisi vangu. Vakati ndoda kuona munhu imbwa ichayozobvunza nhau iyi pano. Saka ininiwo semunhu womubereki ndakati nhau iyi sezvo vasvika kumba regei ndinobvunza. Pandakasvika ndichida kuti nditaure navo ndakati nhaya mai lii ndisati ndataura nhau yangu vakabva vandisaidzira zvikanzi bvai pano. Ini ndobva ndabva ndo nhau yacho. Vaikusaidzira ndiyani? Ivo amai vemukomana. Ndevapi? Itai patariro apa Ambuya pane mwana wenyu. So imimi pakurondedzera kwamaita chinofarira dare kuziva kuti right pandazouya kuno manje izvi zvaitika chandaunza kudare chii. Ndicho chandakasaidzirwa namai vandichida kuti ndinonzwisisana navo kuuya kwavanga vaita pamba pangu. Saka ndaida kuti ivo ndo vakanga vauya pamba penyu? Vachitaura nemusikana. Vachitaura nemusikana. Imi mazoendako vakuramba kuti imi muendeko ivo penyu vauya? Vakabva vandisaidzira vakati bvai pano. Ndizvo here amai? Inini chakandipa. Ndizvo here? Ndizvo. Munonzi anama? Tonzi Purity Mlauzi. Ani? Purity Mlauzi. Vatete toda kukuudzai chinhu ichi kana mozogara. Kuvanhu vatema vanenge isusu hakuna akakosha kudarika munhu. Handimoti nzwisisa.
mwana aberekeswa mwana nemwana wenyu mwana wamai avo. Handiti mapaona zvaari mwana wamai avo, mai vacho naimovarambidza kuuya pamba penyu kuti ndati mwana wenyu uyo muzukuru munomuziva here? Pasina DNA test tikangoona baba wacho tikatarisa mwana tatopedza isusu pachisezulu DNA test dzedu. Kana imi mende muzvitarisa pagirazi mukutarisa mwana akaberekwapo uyo mukadzi uyo moona kuti nemi makasiyana. Baba ngamutarisa musingade muchirwadziwa muchisemeswa naye uyo ndiye imimi. Wakavapa muzita rani mwana uyo? Anonzati? Anonzi Diongo. Yeah? Diongo. Mai vanonzati? Vangu. Amino vanu? Ndati mai vako. Vako? Vangu vanonzi Purity. Purity. Dai vari wakatumidza zita. Right. Tanosora chipa vazukuru venyu vese vari vaviri. Ivo hatuni mumwe mukadzi atumwa. Uri kubuda uchienda kumwana wako? Wakamboberekesa kuti mwana wakamusiya? Ndamusiya. Saka naye mama, imi ndimuri kusarudza here varoora kana kuti vazukuru venyu kana kuti zvamuri kuita muri kuwirirana nemwana wenyu? Zvekuitika ndezvekudai, so inini handisi kusarudza muzvikuru kana kusarudza muroora, asi kuti tanga tine nhau yatanga tinayo yaikonesa kuti muroora asvike pamba kusvika pazoita mumwe muroora ane 3 months asvika. Saka pava vana vanyatsopatsanangura ipapo. 2 pavari kutsanangura vachiti ndakavasaidzira, mashoko avaitsanangura vari pamba vakasvika ndichidzinga ushu. Wona iwewe kunoita kukutsiura nyaya, handiti wakauya neumwe mukadzi pano, handiti kuroti neumwe mukadzi wauri kusiya mumba we akarara inhau mangwana mukadzi uya akatifira tiri pano, sandofana kukutsiura semubereki nekuti nhau yako kana yauya inoda inini. Handiti muri kunzwa? Saka ndichitsiura uyu vakanzwa ndichiti handisi kuda kuona munhu anosvika pano achibvunza nyaya yako, iwe tobva pano uende unotsvaga kwakunogara kana kuti unogara kune mudzimai wako ushu. Shoko ramambo munomorenzwa vabvunza kuti imi mai makasevererei makazovadzinga kumba kwenyu? Ndakavadzinga vanga vachituka. Vakadzinga umwe ndiani? Mati havana kusvika vachindibvunza. Akamitisigwa mwana nemumwe mwana akamitisa afana dzingwa kumba kumwe. Ava ndo vane mwana akadhemenjwa usizvo, asi havana kudzinga. Imi makasvika kumba mukata zvezvamaida. Ava vakuuyawo kwamuri vanhu vakuru vakutarisana panhau dzevana. Ava vauya vakuremekedzai mukataura zvamuda mukadzokera. Ava vakuteerawo kwamuri vachiteera nokuda kuti masvika vazotaura nemi imako vasundidzira. Makamupa funga ipapo? Aiwa yanga hondo iyi, saka indakabva tati mimi endaya risina zvekurwa nemi. Ndoda kuti tiende zvedu munyaya tinozviziva upenyu. Mwana akadhedhekedzwa, mamai ndo vazhinji vanodhedhekedza vana. Kana mwana asangana nedambudziko makuchema ndo vanochema kuti number 1. Handiti mapawa. Saka isusu tinoda kugara takurambidzai kuita kwakadaro. Handiti mapawa. Mwana mukamurerera pachinena anokunetsai. Mwana haali here ari kuita zvakanaka here lii? Handiti mapawa. Nokuti chatiri kutarisa pana lii imimi samai vake ndechekuti ari kukuumbirai chii? Mune rimwe zuva here makagara ramakatadzirana naamai ava pasina nyaya dzekuti lii amitisa mwana wavo? Riripo here pamunoti takambotadzirana? Handitika zviripo, zvichida inyaya yekuti umwana kachiti inini handidi yekuti mwana wangu atore mwana weuyu amero zvechididi. But kazhinji chaitika ndo chatofana kubatirira pachiri chinenge chiripo kuti ichi ndo chaitika nhasi ndo chatofana kubatirira pachiri. Handiti mapawa. Kana patongove nemwana muzukuru uyo ukama hwacho nanyange mukasahuda hwatovepo haugezeki. Handiti mapawa. Nyange mukashandisa sipo inengei mungatokuvara kupera nyama ukama ihwohwo ukasara uripo. Handiti mapawa. Saka ichanda ndichikumbira yezvino ndangokuisirai apa kuti imi mupupure kuti amai avauya kumba kwenyu imi makazovasundidzira kuti ibvai pano but hatigone kuita hunhu hwakadaro. Handiti mapawa.
saka toda kuti imi muri ipapo makagara nali tisingatore dzenyu kudzitungamidza nyaya, toda kutungamidza nyaya yali nemwana uyu mukadzi uyu nemwana akabatwa. Handitika ndo patinoda kuti tisiye tagadzirisa, so that kana madzokera kumba ndimi munoziva kuti tinofanira kunogarisana sei. Nokuti kana paine mwana nyange mukaramwira munda kumakudo unodyiwa wopera munda wacho, hapana zvatetaita. Imi munofanira kungorarama kuti zvakanga zvakandibata, but nekuda kwomwana womwana wangu ndo zvinozondibatanidza nevava, kwete kuti handinzarwo munyika ino yatiri kurarama. Hamunzarwo kuti makaita sei, hakuna zvinhu zvakadaro kana tichirarama. Handiti makwawo mugoni wepere ndiye asina. Handiti makwawo. Iye zvino nyaya yekuda kuti tiende apa ndeyekuti li mukadzi uyo mukadzi wani wako here, kana kuti iwewo matadzirana kana makatadzirana wakazongosiya kuti aiwa inini mukadzi uyo handichada. Wani umwe mukadzi ari mumba ari kubikira amai apo, uyo mukadzi wako here? Mukadzi wako wakapedzera kumuona rini? Nezuro. Uchiziva kuti makuya kudare uchienda kunomuti shamwari kana taenda kudare kozondirevererawo. Wakapedzera kumuona nezuro. Makaonekwa mukavapa zvinhu zvavo. Handisi kuseka ndikubvunza. Saka amai imi sorry munomudare ndo zvatinotaura. Tenda kutsvaga kuona kuti vanhu vari kupindira pavanofanirwa kupinda. Ndokuti mukaona mwana wenyu achiri kusangana nemurume wake semurume wake, mai vake vanogona kutadza kuzviziva. Achiti akasangana namai vake ofunga kuti ndiri kunyengedza amai. Handiti ndizvo mutemberi. Anogona kutifunga kuti ndiri kunyengedza amai. Handisi kudanana naye paya mai ndakatosiya ndakazodini dini. Ivo vachifamba vese motoona mwana arumurwa patoberekwa umwe. Handiti makwawo. Mutemo wamambo manje woramba kuti haugone kubereka nemwana wemunhu uchihwanda ari kumba kwake, iwewo uripo murume wake. Handiti makwawo. Iwewo ndonotsvaga dendere remudzimai wako nechi usataimire mukadzi wako. Hakuna chinhu chakashata chokuti unoramba mukadzi. Handiti wetongo ucharumwa nemiboko unoziva uchitaimira kuona kuti zvapinde here mainhingi apa. Tuvana twevaridziki vafanero enda unotsvaga kuti mainhingi varipo here. Aiwa tiri tsika yakadaro. Mukadzi hataimirwe nemurume wake, munotaimirana muri mukomana nemusikana. Handiti ndizvo? Nezuro chaiye. Zvavanenge vachitaurirana vaviri ava vanoda kupuhwa mukana vabereki tisimo mazviri. Handiti tozonopindira kuti chabuda nemwana wangu chii musarudzo yake. Muroora ari kumba nemwana haasati. Hatigoni kurasa chiri mumaoko nekuda kuuchira. Tasina mbochirasa kana ini ndiende kokuchengeta mwana wangu. Muzukuru wenyu. Izvozvo manje chatoda kuti tigadzirise ndechekuti li ataurire imimi samai vake, ataurire ambuya vake muno nhasi kuti mudzimai wangu uyu wamuinayo uyu akazotorwa neumwe murume, imhosva inenge yaparwa. Handiti makwawo. Ngaataurire dare rino tomuudza isusu zvekuita kuti kana munhu waakutora umwe mukadzi pamusoro peumwe mukadzi chii chaunofanira kuita. Kuti uyu mukadzi uyu iye zvino chiripo ndechekuti anenge achiti handingasiye murume wangu ndini ndakatanga, ndini ndine mwana naye, ndini ndakazodai. Haisi sarudzo iyoyo. Upenyu hwako wozovei mangwana. Handiti mukadzi wali mukuru, kwete kuti mukadzi asina mwana pamba ndiyo zononzi mukadzi mukuru kuna li. Chisionekwe ichocho. Handiti makwawo. Chisionekwe mashura chaiwo. Mukadzi akabereka mwana, hatisi kuti ndiye akanaka. Mukadzi wake
kana paine maproblems akanga akonzera kuti imba yavo isafambe zvakanaka, ndiwo toda kuti tigadzirise. Mukaona shungu dzenyu dzichiti ndoda kunotenga kaheti aka ndeke muzukuru wangu, hapana tinokutadzisai kuchengeta mwana wenyu nevakadzi vake. Handiti mapaona, vabatanidzei imimi samai, kwete kuti uyo anga vabatanidza aita mudiki. Handiti mapaona, ona kaiwe muroora wakauya pano, varoora vedu vazhinji vamwe vachiona ndekuti anenge achitoziva kuti Riyani mukadzi. Handiti mapaona, saka da kuudzwa kuti iwewe uchiuya pano ukangoziva kuti Riyani mukadzi ane mwana uyu. Handiti, saka iwewe hauko wakakura kuna mukadzi wadiwa ane mwana naye, iwe unotori mainini. Handiti tobatanidza vana ivavo, uyu woita vakadzi vake. Kana imi muchigara nemuroora mukuru, kana kuti muchigara nemudiki, iye ndiye anoziva kuti mudiki mukuru uyu anogara apa. Kwete pamba paamai ava kuti vagare vakachengeta mukadzi wemunhu, mangwana havaigone nyaya iyi. Handiti mapanzo amai haigoneki. Kusadanana kwenyu imi mamai imi tu imi, rwenyu upenyu makatopedza muri vanhu vakuru. Zvenyu zvamakaita ndo zvamakaita. Keep your own results at your own. Don't spread your results kuvana ava. Handiti mapaona, musaise maresults enyu kuvana. Imimi enyu maresults mirai nawo, motarisawo vana venyu modi moti toda kuona anozochengeta umwe azikanwe ipapa. Chengawo semanhanga hapana risina mhuri. Handiti mapaona, mungave muri nani kudarika ava, havangave vari nani kudarika imi, izvozvo ndezvenyu. Budai muvana, muise vana venyu apa, imi muchibatsira mukomana wenyu nemhosva dzake dzainadzo kuti ini I'm going to assist mwana wangu hongu uyu muroora hamuna chitadzo naye, kukwesherana kwemamai panhau yevana venyu, mukavabatanidza vana ava. Nemiwo kuti munobatana, chinokutarisai kubatana chii? Nokuti chinobatanidza vanhu kukumbirana ruregerero. Ari Roma anokumbira ruregerero kuno umwe, ndo chinhu chinobatanidza vanhu chete. Asi akanzi ine handinzaro, matare ndo anozosenza. Handiti mapaona, amai mwana wenyu uyu haana kurambana nemurume wake. Mamuchizviziva here? Mamusingazvizive? Zvizivei. Aipiwawo mari ndaingotiwo mari yemwana sezvo angabvuma mwana. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hamusi mwana mudiki amai. Chinonzi regedza ndechichi chamunobva maona kuti akaregedza haachisina maoko. Kwete chiri umu, chiri muninga, chiri mumwoyo. Handiti mapaona, vasanyanya kurwadzwa nazvo. Isarudzo yemwana, musanyanya kurwadzwa nazvo kana kuti muzobatikana kuti kubudiswa kwazvo pachena kunokurerutsirai imi kuti murizi womukadzi kana achibhadhara rende uzati ndatsvakira mwana mukadzi wangu kugara ochengeta mhuri yake atsvaka chikafu zviri pachena, kwete zvokuhandirana. Ndosaka ndakauya kuno kuti so nhasi ini ndafara sandaona mupana akanaka seuyu uyu mutsvene uyu, mai vake varipo, Ambuya vake varipo, ari kukuudzai kuti nezuro chaiye ndaitori nadzo mai vangu. Handiti mapaona, asi haana kurambidza dare manje. Akati kudare tichaenda, ndo kwandinonozvitaurira ikoko kuti mambo vazive kuti no, mukadzi uyu mukadzi wangu from the word go. Handiti mapaona, imi muchifunga kuti vakarambanaka, maizongoona mwana wenyu ane imwe mimba futi. Isusu kuchivanhu kuno kumanje tobva tati aiwaka munoda kuti vaite sei. Ari kuramba kuti ndoti mutupo uyu, ndoti uyo mwana akadaro akanaka, musiyei aine murume wake. Mai vosiya mukomana uyu nemukadzi wake. Chandafarira vati ndinotombotenga tuhembe, vanotenga amai kumanje chaipa chii, chaipa chii nai vedu we, please ndiudzeiwo.
ngatibatanidzei mhuri iyoyi. Imimi pfunde dzekusungirana ura hapana asina kubereka kapa pautu hwenyu, ndo zvatibatanidzwa tinge tiri muno nhasi nemi. Kotadii kutora mai vepanext door vauya vakamirira musikana uyu kana vakamirira mukomana uyu, handiti mapawana. Saka chikumbiro changu manje tichibuda muno ndechekuti Lee paakapa mwana mimba akaitei kwamuri? Hapana. Tsvagirai kuno. Hapana. Nhasi chingani? Nhasi Friday. Kusvika musi weFriday, musi wa25, handiti ka Lee anenge abvisa tsvakirai kuno kwamuri, handiti ka ndio wandiri kutoudza. Musagare musingatye mhosva dzakadai mukurarama kwenyu, handiti mapanzwa. Ati kuna mambo ndiri kuda mudzimai wangu, hatina kuramba, handiti. Mune makore mangani madanana? 2 years, 24 months. Munhu asina kubvisa tsvakirai kuno uchiti mukadzi ndowako, hakuna chivanhu chakadaro. Saka ndiri kukukumbira nemwoyo unoda kuti kusvika musi weFriday kubva nhasi, handiti, unenge wanobvisa tsvakirai kuno kuna Ambuya. Una sekuru here, unani muzukuru here, hanzvadzi dzavo amai avo, kana kuti muzukuru mwana wavo wanhingi wavatete vako iwe aripo. Sekuru aripo? Sekuru haikona kugara nematara akadai mumusha, ibasa renyu, handiti mapanzwa. Anogona kuuya muzukuru osvika sekuru hapana iripo paya, hapana iripo, handiti manzwa. Nezuro chaiyo mamutizviziva. Ngatikurudzirei vana matara akadii akanaka, handiti. Kuve murombo hauvigi usina kufa, handiti. Ipo pano patiri panapa vamwe tine mombe, tototaura kuti handine vana vangu ndine mombe 2 dzandisati ndapedza kwavatezvara dzedanga. Zvimwe zvese ndakapedza. Ndinoita dare rine vana vangu, handiti. So that musi wandinofaini kana ndisati ndapedza mombe dzangu, vana vangu vanenge vachiziva kuti nyange vakaudzwa nasekuru vavo kunzi baba venyu vane musiidzanwa, vanenge vachitoziva kuti uripo zveshuwa. Vomirira kuti sekuru vada kuwedzera here nekuti baba vedu vafa, kana kuti vachataura nemo matakaudzwa nani nababa vedu. Matara akadaro anenge akachena, handiti ndizvo. Saka ndiri kukukumbirai sekuru, kubva nhasi Friday kunosvika Friday yemusi wa25, tsvakirai kuno inge yaenda kwavari ava. Vanovaitira zvakanaka chaizvo. O mari kutenga mbatya yechichi, aiwa mwana ari kutengerwa mbatya neripo one side. Torana iwewe nemukadzi wako muende kushopu munotenga tumbatya twevana muri mese. Mainini kana varipo vachitoziva kuti baba anhingi nhasi vaenda namai guru kutaundi, handiti, kunoita zvinhu zvavo. Mai guru vachiziva kuti nhasi baba vana mainini vaenda kupi? Kutaundi. Ndaifarira nyaya yaitwa nemurume. Vanhu vakuru chatinodzunga navo panapa vachingotsenga mumuromo pano nezuro chaiyo. Mukwasha anga ane muroora amai. Ndiri kuudza amwe navo vakatsamwa zvisingaita hanzvadzi yenyu. Ndo vandiri kuudza kuti mwana wavo akanga aine muroora nezuro chaiyo. Zvaaita vagona chiregai kumuronda tsoka mukamushayiwa ari kutosheya mazuva ake. Hatimuona mukadzi wake ana kuvhunduka, anga avete mumba mama. Mukadzi akasiwa akavata, vamwene ndobva varonda tsoka unopengera munhu aenda kuchipari chake. Pamwewo vanogona kunge vachiwirirana mudare ravo aitozvizivawo kuti zveshuwa pane zviri kuitika. Saka nyaya iyi hatisingoti kuti tipedzere nguva. Ini handiwanzoda kuti vanhu pakamirisana vanhu kudai, handiti, ndonoisa mutongo.
wokuti iwe ita chakati kuna uyu, iwe ita chakati kuna uyu. Ipapo panondibata kana tichinzi toda kuyananisa vanhu ndivasiye vaine dare rakachena. Chandagona kubuda nacho munyaya iyi chekutanga ndisati ndazopa mutongo nerimwe zuva inhau yekuti sekuru vari pano, endai munobvisa tsvakirai kuno, mutange kudanana navambuya, mutange kumhoresa vambuya, kwete kuti ukuri kutora mwana wavo osangana naambuya murodhi uchiita ngorusangana nebhazi. Bhazi ukasatsauka murodhi rinokutsika obva wangofira parinenge rakutsikira ipapo. Saka tiri kuti isusu iye zvino muchibva pano handisi kupa mutongo inokuti nhingi ngaabhadhare nhingi chakati, asi chandiri kuda ndechandafarira chinovaka ukama hwenyu ndechekuti mukwasha adayira ega kuti mukadzi akataura, ndamubvunza mubvunzo uri sensitive wokuti umwe agone kuutaura muno but apindura. Saka ndiri kumusiya ndamupa nyaya yekuti chienda unozvizivisa kuna ambuya vako. Handiti mapona ambuya pakaita munhu anotuka munhu, dare harishaye zvekuita, Magistrate court haishaye zvekuita, civil court haishaye zvekuita. Handiti mapona but muno manje muno ndepekuyananisa vanhu tichitarisa isusu kuti right chinobatanidza vanhu chii, tobatirira ipapo kana pasina kuzadzikisa manje ipapo apo manje apo. Handiti mapona dare rakuita basa. Nhasi mukwasha akubvumai pamberi pamambo, chinove chinhu chakakosha zvisingaiti. Muroora akabva atotaura kuti vanotenga amwene avo vamunenge muchiti mai ava vatoda mwana wangu, vanoti zvakazodii, vane kwavanosangana vachipanana zvinhu, imi muri kuvareverera kuti zvechokwadi zvinouya. Saka chaipa chii? Ngapachiratidza kuti mukuwasha ndiani. Sekuru tsvakirai kuno kusvika musi weFriday. Ndati muri kunzwa, this is an order now from the court. Handiti mapanzwa, it's an order because kana makapedza 24 months muchifambidzana nemwana womunhu muchiti mukadzi wenyu, hamunditaurire zvokuti tiri kuda tsvakirai kuno moti imi semakorokoza anometa kuti unoshanda pai. Handiti mapona 7 days kubva nhasi tiri kuda chii? Tsvakirai kuno, musaise defense, ndinokuisai divi rakashata. Handiti mapona saka iyi nyaya iveduwe yaida kuti munobatana muite chinhu chimwe chete, tosangana mune imwe nguva. Ali